Bona ba fundi nhle ngithi ha. Ah. Manje ngona ngavela Isa. Ouch. Thank you. Mungu acho arifo. Hã? Bengi, bengi aga mu. Ndwe ngoba zvakawandi zvakanyaza. Kuma zvacherongo. Mama mwa basa akachara wa. Bank account yakutivira. Handi ama. Kunaka kwacho muchazvizivi kuti zvainaka sei. Asi makadla ini. Abe kudla kumamudala wena. Uka pende ndamachiri tsamwa. Akadla kuti ndiri kuri muno. Ne avocado pa side. Hey.
Soup. I don't eat umxanxa.